Nyika yose yoshamisika yanzwa the Ministry of Transport ichiramba ma-allegations ekunzi aiwa road iya yekuVic Falls ichinzi aiwa hakuna road yakadaro. Road it has been rehabilitated, aiwa yakanaka ende pane smooth aiwa movement of traffic. Sanapinda mashoko atakuona mazvinhu zvakuitika aiwa behind the scenes zvakutosekesa vanhu vakutoshaura kuti the regime kana ichimbotaura manyepo kana nhema vanenge vachimbofunga nepai chaivo. Sanapinda masvika mudanyiro panapa subscribe like watonga bell icon. Pekutanga vanhu vakaona aiwa vachena aiwa vachitora mapictures, vanhu vataka kuti aiwa ndo yatova tourist attraction kaii. Ndopatakazoona aiwa mastatements akubuda zvinzi aiwa mashoko aiwa ndeenhema. Nhau takuchiona manje mapictures akusafisa manje amuri kuona after vakomana varamba kuti aiwa mashoko enhema road aiwa yekuVic Falls yakanaka. Takuona manje vakomana vakutumwa kuti vachinogadzira kunofila mapoto sezvamuri kuona izvi. Pakanikwa pachinzi apa weakness nedzimwe mbavha dzichiba mari nyika ichiwondongwa. Ndomasvika mudanyikwa pana tuna vezimu anoendera mberi vachiti a day after denying the potholes exist, this is what they do while Wicknell sits comfortably at home shopping the tender money. Masvika mudaitokwa panapa zvinzi aiwa kunyange zvavo vana Wicknell Chivayo vagara kumba vachirova mari yematenders aifanira kurehabilitata maroads kudai. Aiwa vakomana they decide kuti aiwa pathis highway inoonekwa kunzi inofamba aiwa nevanhu vanenge vabva kune dzimwe nyika vachizoona aiwa kuna Victoria Falls nekuna Kariba uko. Now they decide kuti aiwa ngavafamba maroad mapotos panenge akafiliwa. Toziva mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Enda comment section medu mafunguro enyu, musana subscribe like, shout on the bell icon.